Mangwanani Colin TV mwakadi yenyu. Inini ndiri kudawo kutaura pamusoro penyaya iripo izvezvi yemhuri yeZimbabwe. Nhau iri kuitika, kune vanhu vari kushambadza, vari kushamarara. I think munguva yehondo vainzi maarumanya. Tumaarumanya ukotoona twati mfee woziva kuti pane zvaitika. Vanhu ivava havasi kunyatsotaura vachiziva kuti vakutaura nemhuri yeZimbabwe. Vari kungotaura vachiita sekunonzi ndivo varidzi vechinhu, sezvo vachitaura futi kuti chinhu isi takachitanga kare. Hando muri kunzwa, havasi kukwanisa kudzora muromo wavo vachitaura kuti navo vamunhu akutaura neruzhinji rweZimbabwe kuti ngatibatanei tichiita chinhu chimwe chete. Ngavachikwanisa kutaura kuti yanga iri hwai dzakarasika dzachidzoka manje to the Zimbabwean family, vakuda kuti tifambe tiri pamwe chete. Nekuti tikada kutarisa kuti pavari kutaura kuti takazvitanga kudhara, chinhu ichi takachitanga kudhara nananhingi. Hazvisi izvo maapurochero atingaite vanhu. Ngavangotaura chete kuti veduwe takuda kuti tifambe tiri mhuri imwe sevana veZimbabwe, tibatane tiite chinhu chimwe chete kuti nyika ienderere mberi. Nekuti the way yavari kutaura kuti chinhu ndechedu takachitanga kare, saka munhu wese vagozouya futi nekutuka kwavanenge vachiita kuti fanikaona nhingi imimi ndinotokuzivai, shut up uri mwana mudiki iwewe, uri mucheche stereki. It's like vachine that blood riri kurana riri mavari kuti vanhu vaya vaiti isusu pataida kuti zvinhu zvinge zvichienda nerimwe side zvinge zvichinakira munhu wese, ndo vanhu vaiuya vachivhiringidza. Handiti muri kuona, but Mwari vakazogadzirisa vakaona kutoti kuti nyaya iyi inge ichinaka, rega ndidire hunye hwohwoshwa mumba umu, munhu wese avawiwe, abude kunze waidaidzira kuti vedu vemunomu hamuchaita, tipewo pekuti tihwande, uyai tibatsirane tibvise hundi yapinda mumba iyi, uyai tibatsirane tione kuti toita sei nehwohwoshwa iyi, tipise hwohwoshwa kana kuti kudira jecha kana whatever zvavanenge vachida kuita kudzimura hunye huri mumba. Saka ndiri kungokurudzirawo kukumbirisa zvikuru sei kune avo vari kufamba vachishamarara vachimobiliza vanhu kuti tinge tichiita chinhu chimwe chete. Ngavasataura kuti chinhu takachitanga kudhara, ngavangoya ne1 voice rekuti vana vemhuri yeZimbabwe, huyai tidai, huyai tidai. Kutaura tichitukana hakuna zvakunobatsira, kutaura tichipoindana mazita hakuna zvakunobatsira. Avo vakadzingwa mune rimwe bato, especially veZANU-PF vakadzingwa avo, vakutonzi musanyanya kuchema, mune zvigaro zvazodai. I think kana panzi nyika yapinda mugwara zvakanaka, most of the people they don't need to be there. Kune kwakuchitosarudzwa vanhu chaivo vanofamba negwara remusangano, because most of these people kune vana vadiki vanoda vakaita chikoro vakuziva vachifambirana netechnology, vanoda kunge vachiiswa pazvinzvimbo izvozvo kuti zvinhu zviendeke, kwete kuramba mungopushidzira zvimadhara zvachina ndebvu zvisina kana kwazvinoenda, vane zvimadhigiri zvekutengera, muchingovati hey imimi don't worry munopinda, hey don't worry, which means we are fighting for people vamwe vanga vagara vachiita utsinye kuti vapinde futi pachigaro. Ndo zvamuri kureva. Kana vadzingwa vacho, let them go. Vadzingwa ivavo let them go, ngavaende panoitwa zvimwe zvinyowani. Ende vacho kuru yacho iripo iyoyo haisi kutodiwa futi, vese makruzi aripo aya haasi kutodiwa. Kana magenerals vachipinda ngavapinde vatungamire vachiziva kuti ivo ndo vanoziva vanhu vavo, but not kuramba muchingotaura kunyaudza vanhu. Zvinodzosera vanhu, zvinotisveta simba, zvinodzosera vanhu kumasure kuti saka tiri kuda kufirei. Kana zviri zvavo ngavachingopinda kavaite, kwete kushambadzira kunze kuti huyai muone mumba muno mapinda nyuchi, ndoita sei, huyai nemoto, huyai neuswa.
itai mega. Kana muchiona kuti ndichenyu ndimakachitanga kare, ibvai matongochipedza mega, because vanhu vakafa kubvira 1980 yacho iyoyo, nyika yacho ichihwinwa, vanhu vaifa, vanhu vaingofa from 1984 85 up to now. Vanhu vari kufa, vaitoona vanga vaine muono wekuti izvi zvinhu hazvisi zvatakarwira hondo, izvi zvinhu zvakungodyiwa nevanhu vairi vatatu, hazvisi wese ada kusimudza musoro aiurawa, weda ada kusimudzwa musoro aiurawa. Tine hama dzakatsakatika, tina namukoma, vanambuya nasekuru vakatofa vasina kana kutombobata kana kuziva kuti Zimbabwe yacho inonaka sei, but they were war veterans. Saka hatiregei kuramba tichingota kuti chinhu ndechedu ichi, chinhu ndechedu. Handizvo. Kana maakudzoka mugwara matoona kuti kwamaenda uku aiwa, kwakunyudza munonyura, maakudzoka manje kuti mubatane nevamwe mugowano kwokuti tifambirane zvinhu zvichienda mberi. Musafe makataura muchitaura kuti chinhu ndechedu takachitanga kudhara, because wakachitanga kudhara wakatofa, vakachitanga kudhara wakafa. Imimi ndimi vacho maiti vakatanga vacho kutiti Zimbabwe kwamuakuendesa uko hakuiti, ndimi maisimudza musoro muchinyangadisa vanhu muchiita sei. Nhasi uno mazoona kutoti pane zvaitika zvaakuvava, mamuri imomo maakuvavirana, maakuona kuti tizviite, regai tiende kuvanhu tinodai. Tagara taa tichitongoda kuti zvinhu zviendeke mushe, but kwete kuuya kwatiri muchititaura kuti chinhu ichi ndechedu. Word rekuti chinhu ichi ndechedu nekutuka vanhu izvozvo zvinondibata zvokuti ndinoteerera maaudios each and every day amunenge muchitaura kuti chinhu ndechedu, takachibata kuti dzvi, chinhu ndechedu ichi, tisi takachitanga, ndechedu nevana veZimbabwe. Pane pamunozogadzirisa muromo kuti ndechedu nemhuri yenyu vanhu veZimbabwe zvazodai, but edzaiwo kutaura musina hasha, edzai kutaura musina zveudzvanyiriri mukati. That blood rekuuraya reumhondi rekuti iwewe ndichazokuona, ndoda kutozokuti uri mwana mudiki, blood iroro. Kana taakufamba muZimbabwe nyowani, hatidi kuinzwa, hatidi kurinzwa, hatifambei nemweya neumwe tichitungamirwa namweya mutsvene. Not zvokuti munhu anoti ndechedu. Kana chiri chenyu, go ahead and do it by yourself. Don't mobilize people vanenge vamuri kuona kutoti mukazoda kuchipinda maapamberi mobva mati dai pasina ini ndakadai, dai pasina ini ndakadai. Zvakafanana nevanhu vanenge vachizviya mbudzi padare. Munhu kana uchionekwa kunzi unotaurisa haunzwisisi, unenge uri munhu asinganzwi, unonzi enda unovhiya mbudzi uko. Kana paine nyaya iri kutaurwa padare, enda unovhiya mbudzi uko. Haumbonzwi noizi ichiitwa mumadare, iwe unenge waenda kunovhiya mbudzi. Ndo paunozongotanga futi kuti dai vasina kutotivhiyisa mbudzi, ndine ruoko runonakisa nyama. But nyaya dzataurwa zhinji wanga usisipo. So hatiedzei kubatana, titaure chinhu chimwe chete, zvinhu zviendeka. Ndatenda hangu. Dai wakwanisawo kulendi waendesa voice rangu iri pamhepo, vanhu vambozvinzwawo zvandinodawo kunge ndichitaura saizvizvi, vanhu vazvinzwe.